Hi guys, welcome to T-Fafers TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dzikutenderera pasocial media. Tom Jones, one man one kokiro, achinyomba seWicknel. Mushure mekunge seWicknel akapa offer vaThomas Mapfumo, offer inoti iyanzi ngavachiuya kuZimbabwe vachembera vasabvume kunyeperwa neopposition vachireva chamisa. Vakangouya chete kuZimbabwe vakangoti I'm very sorry to Zanupf nekwaari anopuwa imba nemota nemari yakawandisa. Wicknel akaenderera mberi achiti ngaakanganwe zvake, ngavakanganwe vaThomas Mapfumo kuti nyika ino ichatongwa neimwe pati, Zanupf chatonga kusvikira vafa. Saka ndozvachipindurwa naTom Jones achiti iye mukawana nguva respect this man. Thomas Mapfumo akarwira hondo kurwira nyika, kutamburira nyika. Nhasi ari kumira nenyika yedu. So munoda kumupa imba kana mota, munoti hana mota here? This man, I salute him. Anoziva zvaanoita, chero mukamuvenga but haangaudzirwe zvekuita netuvana twaZuro Plus. Musafunge kuti mukuita dumbu rizere matuzvi makutonga vanhu vakuru kwamuri. That guy anonzi Chivharo akuzvinyanya, hana kana chaaida kupa Mapfumo but kutsvaga mbiri nevanhu vese vaanoziva kuti vanoremekedzwa. Zuro ndizuro, sikasika navaNicholas Zakaria. Mukati haasi akupenga here mufana uya nehondo yacho yaari kutaura haana kutomboirwa. Saka ari kutaura chii? Asataura kwasina kuswera. Ndozvataurwa naTom Jones, one man one kokiro. So guys, handizivi kuti muri kuti kudini nemaoptions audzwa Thomas Mapfumo. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe, comment down.